Andisodata zvepamuromo kana zvinenge zvemuyedzo zvega zvega. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ende ndanga ndakusuwai but regedzai timboonesana kanyaya dzirimo mastreets ari kupisa aya. Unoona kuti kana ndikaswera ndisipo mastreets aya munogona kujambirwa nedzimwe nyaya because panoda munhu wokuti anongosvika achingonanga mastreets kuti iko zvine zvinyaya yakadai so yakamira yakadai zvikazodai. Pane nyaya iri kutaurwa nawachamisa panapa. Vashamisa vane zvavari kutaura. I don't know guys kuti imimi iyi nyaya iyi imimiwo pachenyu munoiona sei. Inyaya dzekuti adzidi vanhu pamuromo baidzi. Now vachamisa vari kuti what you ordered versus what you got. He promised paradise yet is delivering hell. As for me, I will never impose myself on you. I will never ask for an extension of my term because I failed to finish my work. I will never pretend progress when reality speaks otherwise. Leadership is not ownership, it is stewardship. No true leader imagines themselves the final heir of this world. True leaders serve with humility, complete their assignment with integrity, and when the time comes, they live without drama or treachery, and they lead when step aside. They serve and live. All good dancers know when to leave the stage. Ndo mashoko ari kutaurwa nawa Advocate Nelson Chamisa avo vaimbova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika reMDC Alliance. Zvekare vakaita mutungamiriri weMDCT ndobva vazoita zvekare mutungamiriri webato reCitizen Coalition for Change. Ndo mashoko avari kubudisa avari kutaura kuti aiwa makavharwa. Hanzi zvamakaoda muchida nezvamuri kuzopiwa zviri kunge zvakasiyana. Hanzi zvikunzi imi makati zvezvo zvekuti unoorder kadress uchiti ndoda kakaita kampombi keke bopozi mugubvuru. Unoorder skin jean obva uyigirwa worksuit. This is the situation. Unoorder napkin obva uyigirwa pamba. Ndo mamirira zvakaita. Unoorder cape obva uyigirwa helmet. Ndo mamirira zvakaita. Unoorder fridge obva waunzirwa cooler box. Ndo zvinhu zviri kutaurwa panapo kuti aiwa kana nina but one thing chiri panyaya iyi zvangu inini handisida kuemphasize kune dzimwe nyaya dzezvimwe zviri kuitika but you know I'm happy kuti ukaona nyika ineyi handiti tine ma-stress test izveso munhu wakatorwa nedzako watobva kugraft zviri kutokunetsa uri kutoboikana like inini ndiri kutoboikana unoti panapa zvinotombodibirira mushe iwe hazvitori nokumirira mushe hapana ari kunakirwa nesituation handiti but ona tobva tati alright pane zvinhu zvese zviri kuitika ndiani anozokwanisa kuuya achitibatsira panyaya dzacho idzodzo because inini I remember in 2023 chakaitika nje kuti vanhu veZimbabwe vakataura kuti we don't like these guys but chatiri kuda ndechipi vavhotera mumwe wavaida so these guys ndo vakashiyana mavhotsi emaZimbabweans vari true saka pachinge paitika any crisis uyu aifanira kuramba akamaintaina simba rekuti uyu asazonyanya kuramba achienderera achizoita zvimwe zvinhu zvisingadiwe especially pane nyaya dzemuparliament but vanhu vekuti vakarohwa vanga vakarongerwa 20 steps ahead iplan vision yanga yakarohwa ende uchiona kuti vanhu izvezvi vachita BP vachiti but wewe why wewe uchizongobudikira kana wakuona kuti kwakuda kungonodaidai but nguva yese patinge pachitanga foundation ezvinhu zvinenge zvichiitika why usingauye kunodhibhinura iri foundation because zvinhu zvekuti zvinenge zvichiboha vanhu but tiri pakubohikana kudaro ndo patiri kuonesana muri yeZimbabwe kuti mukomana ane zvimwe zvaari kufunga zvaari kutaurawo panapa kuti hanzi zviri kuitwa izvi hazviko. It's not only kungocriticize ka ndinge ndichitoonakirwa manje kuti zvimwe zvese zvakangoonwa anochallenge like pamba alright ngataure kuti pamba even kana iwo padeni pakwewo inogona kunge isiri secret unenge uri baba wepadeni pako but anokwanisa kupikisa zvinhu kana zvichinge zvakuitika ndiani ndamai saka iwo ukanziwo ndiwe wobvota kuti zvadi zvakadai handidi amai vobudikira voti ayo izvi zvazonyanya zvamungazodaro pawanazvo zvinhu zvotoita direction. Ndo situation inoitika pane ruling neopposition. Ruling ndio baba, opposition ndani ndaamai. Muri kubata nyaya dzacho
saka amai vanokwanisa kutostopa zvimwe zvinhu zvinenge zvichitofanira kunge zvichitoitika. So ndo exactly zviri kuitwa panapa, zviri kutaurwa panapa nana Chamisa. I don't know kana dzisiri nyaya dzekuti dzinozongoperera pamuromo, because honestly maZimbabweans are sick and tired panyaya dzekukeshwa nyaya. We are sick and tired. Anditonozo izvo ndakatomboona vamwe vanhu vachitondibvunza panapa vachiti iwe ko iwe uri kurongawo chiko, uri kutaura chiwo, because nyaya dzese dziri kutaura nyaya tiri kunakirwa, tiri kutokunzwa, tiri kutokufila, but what are you planning? What are your future plans? Because inini manjika, I don't have any future plans, but inini ma plans andinawo ndekukuzivisa izvi zviri kuplanwa. Nyaya dziri kuitika ndo basa rangu rekutokudza kuti paitika chakati zvamunozoitawo neinformation iyo ndezvani? Ndezvenyu.